aiwa uya munzi zvobuda zviwirana mawo veterans muzara nezuro vachibuda vachitaura vachipresenta kuti aiwa zvataungana pano tasodzoka to the bottom line yekutaura kuti mutungamiri wenyika akavhaketa the state house, akasiya state house aiwa a long time ago. Sana pena mashoko atuna kuti aiwa vakomana mawo veterans panguva ino vajamuka. Don't subscribe or like on the bell kuti pina unowanyora nchinzi. President Emerson Mnangagwa has vacated state house. A press conference by war veterans leadership in Bulawayo concluded with the announcement that ZANU-PF leader Emerson Mnangagwa officially abandoned the state house duties a long time ago. Mashoko anodato kupanda pane mawo veterans vanoenda mberi vachiti when President Mnangagwa on 12 March 2022 left the state house and traveled to Chiweshe to install a convicted armed robber to the judicial chief position, he officially abandoned the duties of a president and became an armed robber accomplice, the Zebra War Veterans Association spokesperson Pastor Magwizi announced. Speaking during the second segment of a disrupted press conference, Magwizi said, when you left State House to go install armed robbers onto chieftainships, you abandoned State House and left the country with no president. So may you go well. Mashoka tukuna panapa they are bidding a favor kune mutungamiri wenyika achiti aiwa panguva yese kubva muna 2022 up to now varikuya vachideclare vachiti munyika mamusina mutungamiri. Ameno mashoka yotogwa mawo veteran awo avarikuya vachijamuka ari kunyatswa kuonekwa mavideos ari kubuda mapressers ndo mashoko avarikuya vachifedzera vachitaura. Vanapa vanoendera mberi vachiti Magwizi also cited another incident where President spent 10 years since 2015 sponsoring armed robber suspect who is fake inventor Maxwell Chikombozo to scam Western investors $125,000 US. Mashoko anotogwa nemawo veterans awa atikuna these guys varadza vari kufollowa the Zimbabwean history vane zvese panapa vachiuya vachiti aiwa the Zimbabwean leader aiwa ngaachingopedzisa zvake ngaaende well. Anaendera mberi achiti when asked if declaring the country leaderless was excessive, Magwizi stood firm saying the country is ungovernable. It is now led by cryptocracy, corrupt to the bone marrow. Ndo mashoko anobuda toka panapa nevakomana vana Magwizi aiwa atirikuona kuti aiwa these guys they are attacking zvakanyanyisa zviri very decisive. Todze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like, shut on the bell icon.